Okay, right. Ndachinditaure nemi hanzvadzi dzangu. Cause handingakusiyei muchirasika muchipinda musango inini ndiripo. Ndinokuonei makapfeka masutu, muchifamba makarembedza maki emota. Ndoti aiwa, zvakarongeka. Nyamba hapana kana zvinozikanwa idzungu rega rega. Chokwadi munhu ungaite vhudzi rinenge rebenzi. Kuita vhudzi rinenge chikorobho zvacho. Aiwa, rongekai. Musati semese. Iko kuzoda kuita mavhidhiyo kana uchiziva kuti haukwanisi zvekugera vhudzi hauzvigoni, stay away from a video, usaite mavhidhiyo. Munotisemesa mhani tu. Naivo vasikana vacho muchinyanyawo. Chokwadi unotadza kufamba nereza inoita 10 cents 10 cents zvayo yekuti wakaona munhu akwanewo mavhudzi yawo omugerazve. Kana usina alright hauna reza unongoruka kamagodi kana oita hake logs zviri nani pane kuti woti uri kudya wosanganisa nevhudzi ipapo. Aiwawo musatisemese mhani mimi kuti tasodya mazondo. Rongekai, ndozvandikutaura izvozvo, rongekai. Zvinoregai ndikuudzei, next time kungonzwa munhu anonzi aita izvozvo mavhidhiyo izvozvo ane vhudzi iroro neanodya wacho pane vhudzi ipapo, watch out. Ndinokuvingai, handisi kumboita majokes, da kuti kanganisa mafemero. Aiwawo.